Mukwamba tinokugamuchirai paredio yenyu FM. Zvichida vamwe vateereri vangada kuziva kuti munoitwa ani, zita rakazara uye munogara kupi? Ndo zita rangu chairiro rekuti Patrick Mukwamba. Ndiri kuwanika muno Marisapi makore anaya. Tichida vaPatrick, mungatitsanangurirawo rwendo rwenyu mubasa rekuimba kuti zvakatanga sei, chii chakaita kuti muwe nechidakwa-dakwa kana kuti nechido chekuimba? Inini kuraini kwandakakurira kuMbari. Ndikadzidza paJoyce Stark, ndikadzidza paHarare Secondary School. Saka muraini maya mune mabhebhi aifarira music dzechirungu idzo dzana Dolly Parton chii. Saka mukutamba nawo waingonzi wachizotaura umbunzwe here kasunguka Dolly Parton kanyowani, ubva watomboka imba ukateedzera. Saka ndikati kuwirirana nawo ada kukopawo dzimbo dzemaBeatles ndichizovaudzawo ndichivaimbira kuti kanoti zvakati. Saka ndobva ndanzwa maBeatles kanoti don't let me down, don't let me down. Ndasvika pavari ndati makanzwa here kamaBeatles, ndo ndavaimbira saizvozvo toti ngaunogona kutoimba iwe. Ndati aiwa ndikuteedzera kuimba kwekasong ikako. Saka nekufamba kwavo ndangoteedzera nchiti tikasanganawo ndoudza kuti pane kamwe kanyowani kanoti chii. Kusvikira wakafoma bhendi kuMbari ikoko. Bhendi vaida kuridza zvemarabi nerumba, zvikanzi ngatipamidzirei nepop music. Mukwamba anofamba achiimba pop music, tomuita vocalist. Ndokutotanga kwandakaita kujoina bhendi 67. Alright. Saka murwendo rwenyu rwekuimba irworwo, ndeapi maachievement amunoti makaita? Pakutanga kwatakaita ivo ku67 pakauya businessman ari kwamutare anonzi Mukwamba. Aiwa nebhendi yaimuridzira mainstruments ake, yaiyo yaenda bva yaitsvaga bhendi uko vatitora vatiendesa kumamutare 67. Takagara 67, 69 tava tambondijoina naina Safirio Madzikatiri, aina Susan Chenjera, aina Ernest Kachinga, muvabheka muchiita touring nawo. Takadhonza nawo 69, 70 kubva vapesana nemuridzi wemainstruments kubva vabuda. Tatakunzi Tycoons tiri mumamutare imomo. Takaridza kusvikira 72. Tavatanzi maakunoridza kumvere chena hotel kudombo shava munoita official opening kuyo. Saka tasvika kuye takagara about a month, hotel haingavhurwe. Saka Mr. mvere chena wacho aiva kutichiva kuti aiva motinzwa tichiridza kuSkyline, tine bhendi yedu yeveni vasikana, abva aifarira. Saka tichiri takangogara tichimira kuvhurwa kwehotel, nerweseri aiva kuda kutiba, zvikanzi kanjani muite vanhu vangu mubva maridza panapa tichikutambisai pasvondo pa. Saka vasikana pakazouya mukuru wedu wekwamutare uyu wabva muti vada kutotiba. Uyu wekwamutare ubva atoti Mr. mvere chena, zvandafunga kuti ndirane bhendi ndichibva kwamutare zvakaoma, ndakukutengeserai kamainstruments muhamaridzirwa naivavo, zvikava ndo zvaaitoda. Pataridza pamvere chena 72 svikira ndazobva pa 74 ndichienda kuVictoria Falls. Time yese ndaimba dzechirungu. Saka pamvere paipa kutoya makaradi nevarungu vachivinga program yangu. Ndikambopfuura nepamutanga paaifiridza apo ndikaita about 3 months ndaenda kutonzi crowd puller. Kukabva mumwe member yebhendi yekuVictoria Falls vairidzira varungu, kubva vauya achitsvaga vocalist. Murungu yaivati bhendi yenyu itai ivaina vocalist. Saka akauya achibvunza muHarare mese kwanenge wane best vocalist, munhu wese aingomudza kuti enda kwamutanga. Waabvunza enda kwamutanga kwandaimba kwacho. Ouya ndapinda pastage abva agutsikana. Saka tiri kuda kuVictoria Falls. Pandati ndo zvanaida kumuimbira varungu. Ndaida kutoenda Australia nekuimba chirungu. Kuye takaimba 74, 75 ndikaona hazvisi kufadza. Varungu vacho vatiri kuimbira vanotumira naHoita katsamba kanyorwa kunzi please play us African music. Ndikati saka tiringoimba chirungu chacho vasina basa nacho.
apa tonzwa Thomas Mapfuma atora number 1 nebhendi yake kuSkyline kuHarare. Kwaitwa competition yemabhendi. Thomas anga akapfeka regalia yechivanhu nekapfumo nekanhava. Vakaimba bhendi yavo dzechivanhu dzembira mbira. Vanhu vakapenga kufara nevarungu vaya variko vakafara. Kati saka ndakubva kune tikadzokera Harare da kutsvaga bhendi iri yakariregera kune dzechivanhu. NdamuHarare ndakangoti gare ndikananzwa Thomas abuda kumangura kwaiva kune bhendi yaakawina nayo. Tikati ndo bhendi yandiri kuda iyo. Bhendi iyoyo mune webhesi wacho ndo watakatanga nawo bhendi muHarare. Uye welid wacho takamboridza naye kwamvere chino. Tikati havanonondibvuma. Takataridza 76 77 kubva tabva kutauya muchitungwiza. Taakuridza tiri under chitungwiza. Takaemployiwa nechitungwiza mainstruments echitungwiza mubhora rechitungwiza. 77 78 town manager ubva ati rukisheni runo ruri kukura ruchivakwa nevanhu vakaemployiwa nechitungwiza mabhiridha. Vamwe vanobva mumarizevha vari mudhuze vachiuya kubasa kuzovaka dzimba idzi. Ende yedu vazhinji vacho havana dzimba. Saka next section inenge yapera yaaredi kupa vanhu mombomira zveremembrance drive allocation yewaiting list yekuremembrance yamuri kuyuza. Ipai munhu wese akaemployiwa nechitungwiza imba. Ndokupiwa kwatakaitiwa isu vebhendi makeshiya mawaitress. Saka zvadaro tapuwa dzimba. Kwapera 2 months vabva vafamba vaidaidzira vada kuti dzimba idzi dziite dzavo. Unouya ne$100 kuofisi. Musainirana agreement yerent to buy nechitungwiza town council. Ndozvandakaita izvo. Saka imba iri kuchitungwiza iri muzita mangu. Ndozvimwe zvandakatowana zvikuru nemusic. Tinotenda. Zvichida vateereri vazhinji vangada kuziva kuti legend rakaita saVaPatrick Mukwamba rakazoenda nekupi nevakangoti sei? Nyaya iyoyo kana mupepa yakatombobuda ndaisvitsa kupepa. Inini taamuchitungwiza 4 brothers vayasingadoita neni mashozi. 4 brothers ndaenda kwavari pakaparara Hallelujah Chicken Hand Band 81 tiri pachikomo pacho kuchitungwiza. Ndipo pandakati rega ndichimbosimudzira zita rangu. Ndati chiri rekoda neHallelujah Chicken Hand Band dzaingobuda dzakanzi Hallelujah Chicken Hand Band yabudisa kambokatsva Hallelujah. Ndauda kumboizowo zita rangu sezviri kuita Thomas Mapfuma and Breaks Unlimited Oliver Mutukudze ndichi. Ndaenda kuSeasons Band vairidza kuclub haida kuti kuLokinville. Pandati kumungade here ndirekodhoni masongs angu. Zvikanzi tinoda. Ndarekodha nawo shamwari tenga gumbezi. Straight away abvaenda patop 10. First song kwavari kuti iwanzwike patop 10. Shamwari tenga gumbezi. Ndangorekodha nawo kubva netsanawo nemanagement. Vakabva vati taakufamba tichiita mashows. Zvimaya ndingafambe nemi nichingoimba 2 songs idzo dzandarekodha singuri. Rega nditsvage vamwe futi vari best pa1 place vekurekodha. Pandaenda 4 brothers vachiridza kwamachipisa vari contracted ipapo. Ndikati mungade here nichiuya nemasongs angu ndichirekodha nemi. Zvikanzi uya nawo. Straight away ndakatanga kurekodha mahits. Zvinonaka zvinodhura. Dai ndiri shiri. Vambozha vauya. Kuva unlucky kwatakangoitawo gore iroro dai dzakaenda patop 10. But masponsors etop 20 vakati gore rino vambomira. Saka gore iroro 83 kwai kusina top 20. Yakazodzoka futi 84. Ndipo pandakazoita album ranabonus. Album iri takatomboramwidzana ne4 brothers. Ndati varume taita masingles akawandisa. Ndakuda kumboitawo album 1. Zvikanzi zvemaalbum zvawaakuda kuita hazvitengwe izvi. Tikati ingazekisimana sati ungonzonzi album rake riramupa mari yakanaka. Azoburitsa rimwe futi album rake riramupa da kumboitawo album. Iyo shama zvawaakuda kuita hazvitengwe zvemaalbum. Kati kana musingade kubva ndangosiya kubva ndadzokera kumba. 3 weeks later ndoona Alex weRhythm auya kwandiri hanzi iyo shamwari yatipedzisa album rako iri. Zvinozorwadza unzwa dzimbo munhu dzawamboprakitiza dzakubuda paredhiyo dzazoridzwa nevamwe.
kana nevha webesi namashari vari vasiri kuda, tinotsvaga mwana anoaripresa panzvimbo dzavo idzo, noti kuti taparadza 4 brothers, asi kuti tobatana nevamwe vatiita album ravo. Ndoenda kuye vakangozobvumirawo ndizvozvo, asi mukudaro kugrama yakazonzi this is one of the best albums dzatati tarekodha pano pagrama. Album iroro rakaita mukurumbira kucanada, promota akabva kucanada akabata album iroro nana bonus anaramba murume tiniwawo. Zvikanzi album iri ratambirwa zvakanaka chaizvo kucanada, ndiri kutsvaga chikwata ichi ndichiendese kucanada. Zvangoita sezvinoenda ndaenda kugrama musi iwoyo. Ndofunga midzimu inenge yationa kuti vanhu vachaenda nezita rako. Ndikati ini ndiri willing kuenda, chienda unoona 4 brothers vanoridza kwamachipisa. 4 brothers ndainzwa kuti nevanhu vanenge vachiridza dzimbo dzavo nedzavo kwamachipisa ivo. Tikati hazviraight kupromota masales kugrama. Woenda kuye handina kuzonzwa nezvazvo futi. Kwapera ndofunga 3 weeks kana kuti mwedzi ndangozonera paper 4 brothers off to Canada. Vachidzokako vatengerwa mainstruments vaiva vasingadi kuita neni mashows. Saka inini kuona kuti ndizvo zviripo izvi, ndakazotsvagawo vamwe vakomana kukwekwe vebhendi, ndikati vagare pamba pangu tiitewo mashows. Ndakumashows ndokwai kune mari yese, kugrama kwai kune 2.5% ndoyataisainira macontract. Ende kusaina macontract aya taya tisingaverengi, taingova neexcitement yekuti tarekodha taakuzonzwika paredhiyo. Mungonzi endai muofisi munosaina contract, ivo vaisada kutiudza macontents econtract wofuti iwe. Sainai contract ndeyekuti hamucharekodha neimwe recording company, maakurekodha tototi pangu ndepapi apa, iwe sainoti mhanyi apa saini. Tisingazive kuti tiri kutovasaina kuti music yedu takupai moita zvamunoda nayo. Ndakatozozviona makore anonini ngiriki neHerald nayo. Ndakatozozviona makore anonini ngiriki neHerald. Ichiti macontract ari kusainiswa maartist neNashi TV islavery chaiyo. Tatisaise paragraph inoti artist inini nhengi ndiri kupa maworks angu kuNashi TV kuti vaite zvavanoda nawo, kana vakazoita sei hatiendisana mumatare edzimosvo. So long ndichikipa my performing rights. Zvakadaro izvozvo izvo. Saka zvadaro vakomana ava ndatora ukwekwe vagara pamba pangu kuti tiite mashow. Takapractice prize tikatanga kuita mashow zvichifamba mushe. Saka nekufamba kwenguva wemudzimai wangu akanga akudanana nemwe madhiramu wacho. Saka mukupopotedzana nenyaya iyoyo ndo yaakatsvagawo kundifikisa. Sezvamunonzwa kuti mumwe mukadzi akadira murume mvura inobhoira, kana kuti mumwe akapwanya windscreen yeBenz. Uyo akaona kuti chibhagera chaangandikanda hanga hachina power, akanditsvagira mushonga mani. Kanditsvagira mushonga yekumakuva kundiisa bvuri. Ende kuti ndizoziva kuti andiisa bvuri, takangotanga kuita munyama. Takatanga kuona motikari imwe kumvurwi, tikati motari yakanaka kufamba nayo nebhendi. Munhu wemotari akati ndinoda, mukawana mashows eindouya. Saka paipapera ndofunga 3 months taona motikari iyeyi. Ende pa3 months vanhu patakadinhana nemudzimai nenyaya yemukomana. Apa tazenge taane mashows kuchivhu masvingo chiredzi. Tofonera motikari iyo ouya, talodha motikari, takugadzira kuti takuenda kunotanga show pachivhu. Kadzi ndopa akati uya hamusi kuenda nayo wemadhiramu wacho. Endai motsvaga mumwe muende kuzvishow zvenyu izvozvo. Kuti tikanzire mashow motari yabva mvurwi. Takamhanya mumwe akati kune mumwe dhirama wandoziva kuSt Mary's. Takatamuwana abva abvuma. Motari yakanetseka muna Beatrice iyo yaita problem akanika, yaita problem akanika, kwadoka maraitsi achaita bright. Kuti motari akati varume pakati penyu panenge pane mushonga wakaipa. Motari yangu chigariro haisati yambondiitira maproblem akadai. Takatadza kusvika pachivhu in time, kusvika 9:45 vanhu vaparara. Kuenda unobuda chivhu masvingo chiredzi tira yangu kudzoka. Taingokwanisa mari yekubhadhara motikari. Lucky enough hatina kuita chikwereti chemotikari. Yekutambirisana hapana. Vasikana vabva vabuda bhendi hanzi hapana zvotiri kuita, iri kushanda mishonga yacho. Next show taida kunoridza kuJobs Night Club mutaundi. Tabva kuchitungidza pamateru pekarwizi mvura chena.
tangokwidza kupfuura matero iwayo pamakata vhiri rekumberi robva raputika. Muridzi wemotari akati varume nelodhi hatina dai zvaitikira pamatero apa handizivi kuti paipona wangani, asi chiri kushamisa tairo rindonyiwana ndakafitira musoro izvo. Next mashow taida kuti rusape penalonga mutare chipinge. Motari yatakahaya tangopfuura Meriford Bridge yafa, pushai mberi, trai reverse akanika kanika, trai mberi reverse, takasvikira kurarapo show yerusape yaponga. Akati ndiri kuona bhatiri rinenge rawiki, ndichafumira kudzokera kuHarare kunopuhwa rimwe nemuridzi wemotikari. Akadaro odzoka masikati tavafanira kubata penalonga, tava macheke, motari yakusimoka, stereki yakudya oiri, haichadhonza. Takanosvika kupenalonga kuma10 o'clock, show zvashaya basa. Kunopinda mamutare takagona kuita mashow mairi, Maoresa Night Club neBaitoro. Tikangokwanisa kureisawo mari yekubhadhara motikari 2 days. Kunobuda kuchipinge tati varume zviri kuitika muupenyu kuno kune n'anga dzine mbiri, ngatimbotsvagai patingabvunza kuti chii chikonzero. Tikanzi endai pambapo ndepen'anga, kuenda paya saka ndiri kuona mukuru wenyu zita rake rakaiswa munyama, haana kudzotiudza kuti nani. Taakudzoka bechinafu yemurivhaibhesi yafa yanyarara, taamunyanyadzi yeridhimu yafa yanyarara. Dzoka mamutare welidhi akati varume ndaakutengesa bhachi ndidzokere kumba, pana zvatiri kuita. Muridzi wemotari kubva asvika neimwe motikari, handauya kuzodhonza motikari yangu, ingangopararira musango isina zvairi kundiwanisa. Painga itakura vakadzi vemusika zvava zvitondibhadhara motikari yaenda. Mumwe akati fuel yatatatenga kutozodira mumotikari 5 lita ndaakutengesa ndikwire trade. Tasara taapiri, tikati ngatikumbirei kuridza paMaoresa Night Club musakubva Friday panoita vanhu. Zvatisina weridhi newemadhiramu, tokumbira weridhi webhendi iyoyo newemadhiramu webhendi iyoyo vatibatsire kuti raise mari yekuvhainisa mainstruments netrain. Takadaro takanosvika kumba tine dhora ratakapa mumwe wedu aigara kuWaterfalls. Zvabva zvasarirana neni manje minyama iyi. Mukadzi ari kuita mari stereki nekusona tumadresi twevana, kana maindia aiti uya kuzohodha kwaari aisona zvinenge zvekumafekitari. Nemari yaaiwana aiwa kutoitisa chimbadzo, ndiye akutenga chikafu, school fees dzevana, rendi. Oudza musikana webasa, iwe ukabika chikafu icho pakura chako nechivana nechangu, uyo haana chaachiri kubatsira pamba pano. Ndaenda kupota nchidya kwemunin'ina wangu kuunity A, imba yangu iri kuK. Gore rakateera zviri kunetsa kudaro, baba mudiki nana tete ndobva vakati iwe toda kurova guva rababa vako, handiite seun'anga iri kuzengeza. Inonzi inoona stereki yakabva nemakomuredhi kuhondo. Saka taenda kuye tarongerwa tapedzerwa zvatofambira taakutobuda. Zvikanzi iwe muchinda iwe imbodzoka gara apa. Muchinda iwe pana ndichishanda basa iri wanga wachingondivinga kuhope uku. Bira ndimboshopera ndione kuti indava. Shopere zvandiri kuona kumba kwako kune bongozozo. Ndikati tiri kunetsana nemudzimai. Shopere zvandiri kuona mudzimai wako akakushandisira mishonga yekumakuva, mishonga yezviguri, kukuisa bvuri. Asi mishonga yaatamba nayo haisi zera rake chamudzokera. Akashayika 2004. 14 years later ndabva pamba ipapo. Zvikanzi asi iwe chirega kutsvaga kubatsirwa nen'anga, tsvaga kubatsirwa nevanoita zvekunamata. Zvikaonekwa futi kunzi asi uchambofamba. Zviri namanje ndiri kufamba apo nepapo zvichibatwa. Kunzi une munyama iyo, shandisa muteuro wakati. Nevana hatisi kutaudzana. Vane over 20 years vese vari 3 vachisenza kuSouth Africa. Saka zvinonzi mandofamba, zvinonzi vana vako vakafamba kuSouth kwavariko, zita rako ndorogona kubuda kunzi mishonga yababa venyu. Urega kudzamisirwa mishonga yakashandiswa pana baba venyu namai venyu ndori kuita kuti musaroorwa. Inini mukufamba zvinonzi vakaroorwa, dai ranga riri bhizinesi ranga richakupa mari, rainge rakatobhuroka. Apa vanasikana kungabve pfuma inokusimudza muupenyu hwako. Mukomana akaroora uko hakubve pfuma inouya kwandiri, inotobuda ichienda. Ava vakaroorwa kunobva pfuma inouya kwandiri. Zvonzi ndo zvakatobata izvo. Musikana akatombofonera 2014 zvikanzi ngatisanganei kuHatfield kumba kwehanzvadzi yangu. Tosangana kuye tokurukura zvipi. Ndaakuti tapedza ndaakuenda zvikanzi nhai baba, ndoda kumbobvunza, ko nhai baba sei tisiri kuroorwa? Mubvunzo uri direct kudaro.
unorakidza kuti pane kwakatonzi baba venyu vane chekuita nazvo, saka vada kunzwa kuti ndopindura chi. Ndikati kusouth kwamuri kune maprofita, musangotemba kuti tinopinda chechi Anglican neRoma tichableswa nagodi, aiyo tsvagai kumaprofita. Saka vanogona kunge vaine kwavakafamba, havandifoneri, havandibatsiri neanything. Zvikanzi vanototi une chekuita nekusarurwoko, une chekuita nekufa kwamai vavo. Ende zvakabva zvaparadza music yangu career yese. Pamwe pai kutopatika ari kundipfupfunyurira mushonga mumusoro, ndarara paside pake, iye achiri akagara ari kusona ari mumagumbezi mubhedhi, indasvikorara paside kuda kungoti batwe nehope, kupatika ruoko rwuri pamusoro rwuri kuti uri kuita sei, ndachingodai zvangu ruoko iro. Kubvira ipapo kuda kufunga masongs zvandaita neFour Brothers, ndaingo ndikafunga ungoita nungo chati ndozoita wara vanhu kusvikira vashaya kuti Mukwamba akaenda pamwe muti akafa. Tozoda kuedza kuita music patsva futi 2017, bvuri iri rikatoti hazviite, tatokanda kumatsonyonyo kweupenyu. Pamba pandiri kugara tirongogarawo pasina toilet, pasina mvura, pasina magetsi, mahwindo hapana mahwindo peni, takatoisa zvidhina mumabhagira bha. Saka tiri kutogara mahara. Saka zvadaro takada kuedza kusimudzira bhendi itsva Silver Sindi. Tikati zvaningaita apa totanga nekurekodha. Tarekodha tikadziendesa kuredhiyo dzorira, vanhu vonzwa Mukwamba ari kundanzwa kanyowanika ke ndoendesa kuredhiyo, haina kumboridzwa. Tozoenda kwapera mwedzi ndonobvunza ndakasiyawo arubhamu rangu handisomborinzwa paredhiyo. Vomuraibhurari macho vobvunza naye akasiya, patopera mwedzi. Akasiya, makariisa mukombiyuta. Tanga tisina, ora chimira ndinoriisa. Still zizi zvaramba kutonzi bvuri rikati uda kutozikanwa hako futi hazviiti. Superman ndiwanzira akatenga madhiski marusapi, akatonditumira mari zvandoda kuti uye kuZFM ndikuite interview. Ndikati ndikawana mari ndinouya, ndopa akanditumira $40 paiko keshi. Akatofona kuti waiona here mari, ndikati ndaiona. Ndaenda muHarare kuda kufona sondo rese, pese pandafonera yairinga isingadaiwi. Kupa umwe munhuwo nhamba ndifoni traiwo nhamba idzi, otonzwa chitoti iri kungoringa isi kudaiwi. Kusvikira ndidzoke kwarusabi haina kuridzwa, kutonzi hazviite kuti uzikanwe futi kune dzimbo idzo dzinyowani zvavhara. Pozoti ndiito kuti album iri bude muOutpost magazine yemapurisa, ndofonerwa papolice station yemarusabi, kanzi anonzi Kanjombo, taura naye. Saka tozwana seizvisa ndati ndiri kuHarare next week, wakuHarare wotifonera. NdaakuHaifiridzi. Kufona yaingoringa mangwana, nguva ikana nguva ichingoringa nokudairwa. Izvi kutonzi hazviite, uri kuda kutoti uzikanwe futi hazviite, zvavharika zvakadaro. Monzora president weMDC akatenga madhiski kwamutariwa. Ndikati obva atoshamisa kuti Mukwamba atenga, obva atoti kadhi rangu uzondifonera. Ndamarusape kufona yaingoringa mangwana haingadairwe. Kutonzi uda kutopinda unzwana nemashefu. Zvabva zvaramba zvakandidzvanya namanje. Izvozvi mazuva ano ndiri kutofambira kwamadzibaba Mosi, kwakambobatsirwa vaparadzai nesu. Ndokwandiri kutofambirawo mazuva ano. Saka tiri ipapo panyaya yekeria nebvuri iriri, pane kubatsirikana here kwamati mawana kana kuti kwamuri kuwana? Kubatsirikana phone call handirizive mafone calls. Zviye zvakanzi uchipinga zita remukuru wenyu rakaiswa munyama. Ndogona kugara 2 months hapana anondifonera. Muchipinda mameseji ekoneti. Kubocha kwandakaenda ndikaita 2 months ndakapa iye prophet weikoko. Ati kafonika kukane tochi inovhenika zvakanaka. Ungatipe ndimboka user here nhasi kwandiri kuenda chanodzoka manheru ndiuze kutochi yacho. Ndikati gara henyu naye mozondipa pamune mandiririsa kunoti ndidzokere. Akagara nefoni iyo kwe 20 days. Hapana kana dheri akamboti pambouya koro yako. Kundidzokera akatoti ende foni yako zvinoshamisa. Saka tototi une katochi kane foni, kanoti kuti une foni ine tochi.
tikati ndizvozvo chaizvo handifonerwe. Saka kuri kuti mawana rubatsiro kana kuti paita vanoda kukubatsirai, muchine chiwimbo here chekudzokera mumusic industry? Mukufamba umu ndotosangana nevanhu vanti saka iwe ukaona mainstruments ungaite mashows here. Ndowaza kuti kwandiri hazvibude ndisina kugadzirisa zvinhu izvi. Ndakatozvitraya seasons band vandakaita nawo usanyari basa raunoita. Kwapera 7 years band yandavenda kusimudzira yakaparara nekuti tikaenda takadai no mari loss flop taenda takadai flop taenda band parare. Seasons after 7 years ndaakwa Rusabe vakandidaidza iyo taronga mashows 10 shows toda kuita newe. Ndavandaenda kuHarare. Takanotanga mukwekwe zvandirokutangira mukwekwe Friday, Saturday, Sunday, Monday taita $2,000. Iri ndo potential yezita rangu nembiri yedzimbo dzangu chaiwo kuita mari dzakadaro. Saka ndofunga ndangoverera bvuri riye rakavarairwa. Parakazodiscover kuti munhu aenda kutonotsvaga mari ndonga rakateera. Kuzoda kuenda next show gwero shurugwi chichi loss flop totora mari yatanga tinayo neshoma yatawana tobhadhara motikari nemainstrument. Next show ndizvozvo tawana shoma totora tobhadhara motikari. Pari kupera 10 shows nemari iyo iri kuperawo. Kunyatsoona kuti zvichineni. Saka kana manje ndisina kutogadzirisa zvakagadzirika. Kana anonditengera mainstruments anopedzera kuti uyu haabatsiri vanhu havachamuda. But hazvisirizvo. Ndakaimba ndadaidzwa pakuCity Sports kujam session. Ndapedzera kuenda pastage 1994 kugwanzura. Saka ndozodaidzwa 2017 hanzi hamina akavapo ndofa ndifuredi zindi zvanzi Elijah madzikatirano munombomudaidzana usachipa kumadidzimbodaidzawo Mukwamba. Vabva vandifonera ndikati handina kabhendi pari zvino. Zvikanzi unobhekwa nebhendi inoridza ipapa inonzi chiko bhendi inoridza ipapa. Unouya masikati vokubheka vanobheka maartists akawanda. Ndoenda tindaitori trouble attraction yemusiwoyo. Main attraction. Taenda masikati ubva tapuraiza 5 songs hanzi 5 dzinokwana. Manheru ayo vandatonyatsonzimirira 10 o'clock vanhu vanyatsowanda ndopa unoenda pastage 10 dzauda ushaya nguva yatanga takamirira yasvika taakuchiona patireka Mukwamba. Ndakapefoma 5 songs kuzopinza ramba murume bhoresonzwa hiwo yendigo vanofoma kagurupu kekujaivha vanhu dai yengo ndozoti ndonguva yandapiwa pananzi aiwa zvinhu zvakunakidza aiwa kubva taakutoenda zvedu kumba. Management yozobvunzwa nepepa kunzi how was Mukwamba's performance. Zvikanzi Mukwamba, the people of City Sports Bar really loved Mukwamba. He took all of us down memory lane singing his yesteryear hits. Wonder why he's wasting his precious time in Rusabe. If he could relocate to Harare, he could be making lots of money doing live shows. Izvo. But havazivi kuti pane zviripo. Manje apo ndakabvumira kuenda kusiru ndada kuchaja mari ndaenda kunoita show. Ndaida kurakidza vanhu ndiriko ndozvigona. Saka ndakanzi tinokupa $20 yetransport. Wepepa kunyora abvunza kuti makamupa mari weudzwa. Uzoona pepa mazuva anzi some artists in Zimbabwe can perform for a plate of sadza. Izvo vakutaura inini kunzi Mukwamba performera $20. But chaisiribvumira chekuti ndiri kuenda show yandabhuka kuti ndida kuvachaja. Ndakangobvumira kuti vanhu vandione kuti ndiriko ende ndogona kuzviita. Alright. Mukupedzisira mune mashoko here amungada kuzivisa kune vateereri? Mashoko ndiwa yekuti ndichiri kutsvaga sezvo ndakataurwa kunzi tsvaga kubatsirwa nevanoita zvekunamata zvikaonekwa kunzi asi uchambofamba. Vemapepa ndakavataurira but havazonyatsonyora kuti chandakaiswa ibvuri kuti vanhu vakaziva kuti chinonzi bvuri panoitawo mumwe anoti bvuri rinoshandwa zvakati kuti ribviswe. Vanongozonyora kuti Mukwamba anofunga kuti akaroiwa nemukadzi zvadaro. Vamwe utojoinirawo kuti pamwe akadya mari yemusic yakamuitisa mbiri
ungoda kuzotanga kunenedzera mukadzi hazvisiri. Alright, vamukwamba mungambotitiro here kasembo ke1 yemimhanzi yenyu yakaita mahits kana bonus? Mahits dai kwakange kune top 10, top 20, 83 kusvika 84. Ndova panguva iyo ndainge ndakaita 10 hits dzakapinda patop 20. Pane time yatakaita 5 songs ne4 brothers patop 20 one time. Paiti number 1 wapenga nayo bonus, number 2 yamashari vimbai mwana akanaka, number 3 yangu ramba murume tinoiwawa ndigo kutengera chingoto uyu chake ndigo kutengera chingoto. Number 3. Number 7 uritsotsi mukoma uritsotsi ndoziva. New entry number 19 Patrick Mukwamba and the 4 brothers. Mombe umai mkuwash inodiwa mombe. Izvo kuita 5 songs patop 20 one time. So mukanguwa kadiki mungambotitiro kade ke song yenye bonus? Chonasi nasi wakadziruma watambira bonus yake we nasi kumba murarako anonorarako hotera nasi we. Tinotenda akambo kakaenda kumubhende varungu vekuuk vakaita video, vekuireland akaita video mai manje 2020, kucanada ikaitwa ndichiimba inini yabva yatsvagwa vari kuijaivha ikaitwa video, muno muZimbabwe ikashandiswa bhuku rakanzi pinduka iri grade 5 vakatitopa utenda vegirama. Mumwe munhu ndiri kuharare akatoti song ibhona ndaishayo kuti yakaimbwa ndakainzwa kuukraine amene kukasovo taenda kukasovo izvozve. tinotenda vapatrick ndidzodzi 0777 dzakapusa kunge ndini ndakadzigadzira kuti ndidzijairire. It's 0777 073 076 dzinenge nhatu chete. Alright, saka tinoimba kuti kana paine vanenge vachida kubatsirai vanokubatai panhamba iyoyi. And kune vateereri, kune vanga vakateerera painterview yanhasi, kune vese vachange vaine zvavanonge vachida kubatsira nazvo vapatrick Mukwamba, nhamba ndidzo dzidzamapiwa 0777 073 076. Tinotenda.